vachinamasa aya vanga vachibata ikonomi yedu neuyanga uye nekuba. VaChinamasa vakabuda pachena ivo kuti vane budget deficit kana kuti zvikwereti zvinosvika izvo 3.4 billion or 26% yeGDP. Isi togara tichitaura sePDP kuti hazvigoneba kuti mutungamiri hupfumi musikakwanisa kubhalanza mabhuku. Haukwanisi kuti udye chinhu chausina kuvhima, haukwanisi kuti udye chinhu chausina kukohwa. Saka bhajeti ravaChinamasa rinoratidza kuti ivo pachezvavo imbavha. Umbavha uyu wazosanganiswa kuti vazonoba nokunotora mari yevanhu iri mumabhengi yema-RTGS balance yema-nostro accounts. So bhajeti iri rakaiswa pa 4.1 billion. Isu tiri kuti 4.1 billion haikwanisi keba mari yacho haiko. Dai manga maita imi 3 billion. Tiri kuti zveupfumi izvi mazvitatsi kwane urovha hunosvika 91%, kwane maindastry akavharwa. So sePDP tapa mugwara redu rinonzi State of the Economy Address, tapa about 10 solutions dzinota kuti nyika ino iwandikire ibve mukutambudzika kwayaiswa navaChinamasa navaMugabe.